Makadi muri yeZimbabwe edzino nhau dziverengwa neni muverengi wadzo. Nekuda kwokushaya ruzivo kana dzidziso vechidiki munharaunda dzekumaruwa vari kuita zvinhu zvinovapinza panjodzi nekuda kwekuputa zumbani vakarisanganisa nefodya dzinodhaka. Vari kuti kuita uku kuri nyore pane kunatira kana kunwa. Mune imwe nyaya pane murume awanikidzwa achiba chibage mumunda nemuridzi wemunda. Zvarwadza muridzi wemunda uyo azomuendesa kumapurisa uko kwazosvika achipuwa mutongo wokupedza bhagidhi rechibage achitsenga chisina kubikwa. Nhau dzamuri kunzwa dziri kubva kunhepfenyuro yepatsime TV. Zvichakadaro mumwe murume ari mugari wekuEpworth awanikidzwa akatakura bhagidhi rechibage chimbishi. Paangobvunzwa kuti achiwanepi, abva akanda saga pasi ndokuita chitsoka ndibereke kutiza vanhu. Murume uyu ari kunzi amhanya zvekutiza vanhu nemvuri wake, saka ari kukumbirisa kune veruzhinji kuti achazosanganawo nemvuri uyu akwanisewo kumubata panhamba dzinoti 077401, dzimwe dzacho mopedzisawo nemusoro wenyu. Nekuda kwekunetsa kwemagetsi, veruzhinji vave kukurudzirwa kuti vashandise magetsi zvine ungwaru pavane mabikiro matsva eti. Unotora mvura, shuga, masamba, mukaka, woisa mukanwa, wogara pachitofu chiri kupisa, zvoibvirana. Ngatichinzwai nezvemamiriro ekunze. Zviri kunzi bvunzawo achanga ari padhuze newe mangwanani ndo achanga ari mamiriro ekunze iwayo. Kuchipedzisa nhau dzino, uko ndiko kupera kwenhau dzino.